Keti Masomera naPatricia Jack vakazotukana palive pazere vanhu. Hi guys, welcome to T-Faithfuls TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are a returning subscriber, welcome back. Unovaziva vanhu ava vanokutsira especially pasocial media vachikutsira masocialite asi ivo vakazotukana. Ndodo na Viola unoziva kuti vanditi chii? Vanditi Keti uri kupretenda kwatiri, uri kurega kudza Patricia na Viola chokwadi na chidhamudhamu chokwadi. Tikati chokwadi sekuti chii? Zvikanzi ndivo vari wrong. Muri kuona kuti mese mune makundisa pakati. Patricia ari kuti indiri wrong, ini ndatinetsana na Viola na Rono pa audio. Autauri chokwadi Keti, no problem. Handina kuudza chidhamudhamu. Chokuti uri sei? Kuna Viola autauri kuti zura unatibona kuti Viola zvaita zvakaipa. Kuti chii? Patricia usadaro Patricia. Ukazode kutanga kuti nyaya izoguma yayo inini newe. Usadaro. Usadaro Patricia unoziye. We are being tikukagadzirisana ine handityi munhu. Pauri wrong. Unotaura something wotoenda kune munhu. PJ, calm down. Tikukagadzirisana. You are not 100% perfect, sir. So don't go back to annoying. That's the only quality. PJ, calm down. PJ, calm down. Patricia, ndo inonzi controlling yandakaramba kuna kamuchachi. Iwe ukaona kuti handisi kuda kubuda nchuza munhu chokwadi, you have to respect my decision as your friend. Iwe mira Patricia, zvakafanana panyaya yako iwe Thomas. Akuona kuti wakuda controlling taurei zvichete. Aiwa PJ, yes. PJ, manje maka pashata saka mupisa Keti patight father bitterness chimbotsemura ichinichi munojoinana kumalaive umwe nomwe auzvitira peji rake umwe nomwe anenge achikokwira umwe kana paine support inenge ichidiwa because hai matota adza kuwirirana hapana kuwirirana kuchamboitika hapana kana kawani. I'm sure mazvinzwirawo mega guys. Keti Masomera naPatricia Jack vachiita inonzi exchanging words. Patricia Jack ari kudedzera kuti handikutyiwe Keti Masomera. Unongoziva Keti Masomera ndo leader yavo, ndiwe mukuru wavo, asi Patricia Jack akuzviramba ari kuti unozviitisa iwe. Thank you so much.